leaked minutes. Mnangagwa issuing title deeds to buy support for 2030 program. Sana mina mashoko amudanyurwa naokumana muzimbabwe vachiti aiwa pane program aiwa iri kuonekwa yekuishwa kwematitle deeds iri kuonekwa kunzi aiwa it is just aiwa program iri kuitiwa kuti vakwanise kubhaya kana kutenga masupporters e2030 agenda. Sana mina mashoko amudanyurwa panapa kuti wasubscribe like what on the bell like tipina pana pamuzimbabwe adanyura achiti leaked minutes from a ZANU-PF Provincial Coordination Committee (PCC) meeting have unveiled that Zimbabwean president is allegedly using the issuance of title deeds as a tool to secure support for his controversial 2030 presidential term extension agenda. The minutes review a calculated strategy to consolidate power within ZANU-PF while addressing internal dissent and bolstering grassroots loyalty. Critics view this move as a blatant attempt to bribe party members and citizens into supporting Mnangagwa's bid for a term extension to 2030. This issuance of title deeds would target both rural farmers and urban residents, many of whom lack formal land ownership. By offering them promise of legal ownership, the government aims to foster loyalty ahead of contentious party votes and upcoming elections. Tomashukwa nobudanyurwa panapa nevakomana vemuzimbabwe vachiti aiwa panapa pane maleaked minutes anoonekwa kunzi aiwa vakomana ava vari kuplana kuda kupa aiwa vanhu vekuma rural areas nekuma urban residents vachinzi aiwa vapiwe matitle deeds kuti vauye vachiona kuti aiwa bato kana kuti musangano uri kuvaitira zvinhu zvakanaka as a way yekuvabribe kuti vanhu vakwanise kubvumirana aiwa nethis 2030 agenda. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamberi pechitiko ichi nemashoko anobuda achibva kumacritics. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu. So subscribe, like, turn on the bell icon.